Greetings, beloved of my Father. Did you know that 7 days without prayer makes 1 week? Mandara online worship platforms like to thank you for following and convocating with us on our online programs. We still want to remind you that we do have our power hour, 6:30 a.m. every day as we receive the freshly bagged manna from heaven. Join us again on Wednesday as we have our midweek prayer. On Friday, we conclude the week with our Vespers as we listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life. And what are you waiting for? Please like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, and share our link to our friends, family, and those who call your friends. May God bless you. Hello, boys and girls. Welcome back to this edition of the Fundamental Beliefs. I hope you have been excited to learn more about Jesus Christ during this program as we are coming towards the end. While even good things come to an end, however, learning about Christ will never end, for that's one thing we are going to learn about eternity. Oh, did I just say the word eternity? That reminds me, today we are on Fundamental Belief number 27. We are going to talk about the 1,000 years, or what we call the millennium, and the end of sin. Well, boys and girls, we are in this situation because of COVID-19. I want to believe that COVID-19 is actually one of the effects of sin, because God created a perfect world, and because we were disobedient to God, then sin came, and all these things that we see and experience now are effects of sin. But I've got good news for you. How many of you love good news? Yes, I see you love good news. The good news is sin shall come to an end, and we shall live for 1,000 years. Yes, you got me right. 1,000. Come on. None of us have actually reached 1,000 years. And all of us would want to spend 1,000 years. But who will not spend 1,000 years in this sin-sick world? But who will do it with Christ in the new heaven and the new earth. Wow, beloved friends, let me take you to the book of Revelation chapter 21, where we find the story of the millennium. When sin has come to an end, when everything has been destroyed, we shall dwell with Christ in heaven for 1,000 years. Oh,
Oh, I wish if I could count 1, 2, 3. Well, I won't even reach 1,000 before my time elapses. But I just can't imagine where there is no crying, where there is no death, where there is no sickness, where there is no hunger, where there's not even darkness, because Christ himself will be the light that we desire. The Bible says, and God shall wipe all the tears on our cheeks. Well, I can't wait for those 1,000 years. Go to the book of Revelation chapter 21. It gives you how interesting it will be when we shall be in heaven. I can't wait for the roll to be called up yonder, for Jesus to come and say, enough is enough, and sin has been ended. The devil and his angels are cast in that big pit that we call the abyss. Well, people call it hell. Well, but what I know is whatever word it is called, I just can't wait to be with Christ for a 1,000 years, and we shall sit with animals. We are going to enjoy fellowship with all the creation that God created. The Bible says, we shall have all the fruits at our disposal. And you know what? The fruits and the leaves shall be the healing of the soul. Well, I'm even imagining, will I be liking the bananas the way I do them now? Apples. Well, I've seen some fruits that I've never seen in real life, but I've only seen them on television in different parts of the world. But I want to believe in the millennium, we are going to enjoy all the things that the Lord has prepared for us. So, boys and girls, I want to challenge you. Live your life now, knowing that there is a millennium and a heaven to inherit, where Christ has prepared good things for his children. When he has given us the promise that surely he shall take us to be where he is, I want to dwell in the presence of the Lord. I just want to be in a place where I will not cry no more, where cancer, COVID-19, AIDS, and all these menaces to this society that has robbed us of our loved ones. Wow. Talking about robbing of the loved ones, we shall be reunited with our loved ones. For those that have lost their loved ones, it could be parents, it could be siblings, it could be cousins, it could be even friends. We shall be reunited with them in the millennium, as we shall be with our Lord for a 1,000 years. I'll still repeat, 1,000 years. That's quite a lot of time just in the presence of God. Well, friends, I can't miss that, and I don't want to miss it, and I hope you will endeavor to be there. What do I need to do? What do you need to do? We just need to live for Christ and Christ alone. Remember, it is Paul who said, for me to live is Christ, and to die is gain. If we should die, like we learned in the previous lesson, we must die in the arms of the Lord, so that if we are resurrected, we will enjoy the 1,000 years just in the comfort of our Lord and Savior. Well, boys and girls, I still can't wait to be there, and I hope you're doing everything that is possible for you to be able to drop in your friends, your family, that they might have a relationship with Christ. May God bless you and God be with you. Our eyes are closed, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father who art in heaven, we want to thank you because you have promised us 1,000 years with you, to reign and be with you for eternity. Enjoy the pleasures of your creation, just like you did at the beginning. May you help us to live this life for you, not for ourselves, that we might actually be called citizens of that heavenly kingdom where we shall enjoy eternity, where we will die no more, where there will be no sickness, where you will be the light, for we shall enjoy your presence. Now help us to live for thee. In Jesus' name we pray. Let all the boys say amen and amen. Well, boys, I am still excited about what will happen there. I don't want to miss it. So I hope I'll see you there. Be ready to meet our Lord and Savior, that we might enjoy his presence for 1,000 years. God bless you. As we are coming to the end, let's meet together for the concluding service program for the 28th Fundamental Belief. For this was Fundamental Belief number 27. God bless you. When he cometh, to make up his jewel, all his jewel, precious jewel, his love and his own. Like the stars
nanda tukum Timera katama Jesu tenzi muponesi Wakati firayo Timeironda riwanam Irorinondi chenesam Kuza tenziro chenesam Kuza tenziro chenesam Dawana upenyutam Nyanzara parake Shitemaje sejaperam Apapatimeyo Timeiron Yariwanam Irorinondi chenesam Kuza tenziro chenesam Kuza tenziro chenesam Damukanda itwa mutam Nembiri yedengam Nemoyam nengu ochenam Na Kristu mandiri Timeiron Yariwanam Irorinondi chenesam Kuza tenziro chenesam Kuza tenziro chenesam Chisha misoti zake Roparake pasi Muzi wenyi Jesu chete Wakati nunura Timeiron Dariwanam Irorinondi chenesam Kuza tenziro chenesam Kuza tenziro chenesam Timeiron Dariwanam Irorinondi chenesam Kuza tenziro chenesam Kuza tenziro chenesam Timeiron Yariwanam Irorinondi chenesam Kuza tenziro chenesam Kuza tenziro chenesam Dokutewera mbonesi Sekondino bara Apa ime muno yenda Unendo kutewera Dokutewera mbonesi Mima kandifira Anabese sebakusia Inino kutewera Kananzira inoshata Kanakuna nzira Imima yenda Pamberi pangu Inino kutewera Dokutewera mbonesi Imima kandifira Kanabese sebakusia Inino kutewera Mutina wanadambuzo Jimwe yetwa Imisema makambo yetwa Inino kutewera Dokutewera mbonesi Imima kandifira Anabese sebakusia Inino kutewera Ananda wane urombo Shaya kusafara Datondera makashaya Tentino kutewera
mponesi, mimba kandifira, kana vese vakusiya, ini ndo kutewera, kuti ndinona rufu musati zvevauya, makafa makambovigwa, ndichiri kutewera, kutewera mponesi, mimba kandifira, kana vese vakusiya, ini ndo kutewera, kutewera mponesi, mimba kandifira, kana vese vakusiya, ini ndo kutewera. Kwaziva isangano dzina Mwari, hutano, ita zvine hutano pakudya, idya zvine hutano pakufunga, funga zvine hutano pakufamba, famba zvine hutano pakugugla, gugla zvine hutano. Mwari akuitirei zvakanaka mukati mechidzidzo chedu nhasi. Chengetedza moyo wako, chengetedza moyo wako. Tichaverenga kuna Zvirevo 4 verse 23 kusvika kuna 27. Chengeta moyo wako kupfuura zvose zvinofanira kurindwa, nokuti mukati mawo ndimo mune zvitubu zveupenyu. Bvisa kwauri nhema dzomuromo, kutsauka kwemiromo ngakuve kure newe. Meso ako ngaarurame pakutarira. Amen. Mafungiro ameso ako ngaatarire mberi kwako. Gadzirira tsoka dzako gwara, nzira dzako dzose dzive dzakasimba. Amen. Usatsaukira kurudyi kana kuruboshwe, rutsoka rwako urubvise pane zvakaipa. Dai Jehovha wenyasha, Jehovha wangoni, Jehovha rugare akomborere kuverengwa kwezwi rake. Bvisa zvakaipa, usatsaukira kurudyi kana kuruboshwe, rutsoka rwako urubvisewo pane zvakaipa. Chengeta moyo wako hama. Kune vazhinji vanorasika, vanofunga kuti mastandards akasetwa neshamwari dzavo ndo anofanira kuvashayisa zororo. Iwo asiri mastandards akakosha pamberi paMwari. Iwe ndiwo akakosha pamberi paMwari nekuti wakasikwa nemufananidzo wake. I will praise you, Lord, because I am fearfully and wonderfully made. Kune vasikana wari made about the way they were created. Ndida kutaurira hama yangu, chengeta moyo wako. Zvekunzi ndida kuita mwiri unenge wecelebrity, ndida kuita zvakadai izvi, chimiro chakadai, handi basa rako, ibasa raMwari wakakusika nemufananidzo wake. Kana uine ukacherechedza, maziso ako anoenderana nematama ako zvichienderana, nemhino yako zvichienderana, nemuromo wako. Your eyes are in symmetry with your ears. Amen. Maziso ndo kunyatsoiswa panzvimbo kuti urege kuita izvozvo zvakaitwa naMwari. Ukaona ane fesi yakati mbwadzakata yakafara, mhino yake inoteedzerawo kakufara ikako, maziso ake unoona akati kurireiwo, zvotosiyana. Unofanira kuziva wig kana weave yaunofanira kupfeka uri muchimiro ichocho. Chengetedza moyo wako. Haikona kuti tione uine wig inenge waenda pakafesi kakatetepera. Toda kuti utarire zvavakaitwa naMwari, ugutsikane naizvozvo nekasikire kake. Kubatsikana kwako kuchaita kuti ugare wakagadzikana, urege kuva high blood pressure, urege kuva sugar diabetes, urege kuva nezvirwere zvinobva stress depression, bipolar issues.
Mwari wenyasha vakuitire zvakanaka pauchanga uchifamba neni mukati mechidzidzo. Bvisa kwauri nhema dzemuromo. Kuchengetedza mwoyo wako kune chekuita nemuromo. Matauriro unoita about other things, about events, let it be an honest report. Sezvatinoudzwa zvichinzi vakadzi vekwedu kuna Luke chapter 24. Vakadzi vekwedu vakatipa report sezvayakanga yakaita. Kutsauka kwemiromo ngakuwe kure newe. Meso ako ngaarurame pakutarira. Mafungiro emaziso ako ngawe akatesva pane zvinhu kwazvo. Haikona kutora nguva uchitarisa pama media issues anokanganisa pfungwa dzako. What you ingest in lives and lives tomorrow and acts like you have been rehearsing it in your mind. Zvinobva pamoyo ndopari kunzi ndo pane chitubu cheupenyu. Zvakahama mudikani. Umwe anoti sow a thought, zotangira mupfungwa, and reap an act, wochizoacta. Sow an act and reap a habit, yotowatsika because wagara uchifamba munzira iyoyo, and that habit will reap a character and personality. It's character that will eventually allow us to go to heaven or not. Saka zvinhu izvozvo zvinotanga kuumbwa mumwoyo. Iye David ari pamusoro pemba yake apo aifanira angaenda pamusoro pehondo achitungamirira hondo nana Joab vachirwa, akasara akakwira pamusoro pemba. Zvakatanga nemaziso ake, akamunyengera, akaona munhu asina kupfeka, moyo make zvikapinda, akatadza kuchengetedza moyo wake. He failed to guard his heart against evil issues, evil suggestions by the devil. Zvikanzi akazuma maziso ake zvichibva pamoyo, wozuma kuna Bathsheba mukadzi wemuuto. Instead yekuti nguva iyoyo waifanira kuzuma pane the opponent, akwanise kunangana nayo achikomanda the Israelite army. David forgot to take care of his heart. Kwazakazosvika kwakaipa, kumawere, kumajokochwa, kumapirimbindi, kumawira. Jesu ari kutaura panapa through the pen of inspiration. Bvisa kwauri nhema, chengetedza moyo wako. Izvozvi uri kufungei zvichagumira papi? Izvozvi zvatanga zvasuggestwa nei pawaenda painternet uchida kugoogla kutsvaka a lesson inoda kupresenta kana kudefina zvimwe zvinhu. Handiti pabva pakuitika ka-pop up kari kuratidza kuti zvinogona kuzviwana izvi, isina kupfeka zvakanaka, unogona kuita deeper uchiona zvisina kuti. Izvozvo unofanira kuita put a backstopper, stop there, ukwanise kuchengetedza moyo wako. Moyo wemunhu ndiani unouziva? Umwe akaimba akati, moyo wangu ndiyo mhandu, ini ndinoda kuita zvakanaka, asi moyo wangu ndiyo mhandu. Munogona kunga makagara ipapo pamabhenji muine ukama kubatanidzwa namabhenji, musisina ukama hunobva pamoyo. Mungadai muri pagrupu rimwe chete reWhatsApp, mwaine ukama chete hweinternet, hweWhatsApp, ukama hwemedia, pasisina chaiwo ukama hunobva pamoyo. Hama dzeropa, wana vanyamunhu mumwe chete, vakakura vachidya mundiro imwe chete, havachakwazisani. Moyo wako wakakunyengera. Chengetedza moyo wako kupfuura zviro zvese zvingarindwa, nokuti mukati mawo ndimo mune zvitubu zveupenyu. Muparidzi chapter 11 pavhesi ya 9 and 10. Dzinga zvinonetsa pamoyo pako, ivhesi 10. Dzinga, kuita zvekudzinga. Uri kuona zviri kukunetsa, zviri kukuchaisa zororo, ndakazvarwa ndakadai so, dai ndakatirebei, ndagona kupinda iko zvino izvi hazvichina basa. You can't change. Live with what you have. God will be blessed. Dzinga zvinonetsa. Nyaya yako yekuti wana nhingi havasi kundipinza muklasi mavo, zviri kukunetsa. Dzinga zvinonetsa, mwana wamai wangu. Urarame uchiraramira Kristu. Usararamire vanhu havana denga, vanhu havana chavanochigura, vanhu vanofa, vanhu vanozorora,
asi Kristu ndiye anogara nekusingaperi, haarari kana kukotsira, haakanganwi wake. Akakunyora pachanza chake, anokuisa pedyo pedyo, anokutarisa, anokuda semboni yeziso rake. Bvisa pamwoyo pako, uchengetedze mwoyo wako. Bvisa zvinonetsa, ndiwe unozviziva. Ubvise zvakaipa panyama yako. Handizivi kuti matatu here akaipa panyama yako. Handizivi kuti zvakaipa zvaonekwa naMwari panapa zviri panyama yako. Handizivi kuti nokuti uduku noujaya hazvina maturo. Kune vamwe vachembera vachiri vaduku nemajaya mumwoyo mavo, havabvumi izvo vapuwa naMwari. Bvudzi kana rachena, hama mudikani, siya rakachena, igold, chikomborero, ikorona yawapuwa naMwari, sign of wisdom. Siya rakadaro kuri dhairani. Handiti parari black wanga uchiri mudiki. Iko zvino rachena, wachena osvo. Wakura wakwegura, bvuma. Dzinga zvinonetsa pamwoyo pako. Zviri kukunetsa kutoisa mari parutivi yekutenga dye, kutoisa mari parutivi yekutenga bleach material, kutoisa mari parutivi kutotenga zvinhu zveku make up. Izvozvo naMwari taakurasika. Kunyange tingapenda nzwara tikaita sei, tikazvijustify nenzira ipi. Motatiko Esther paakaenda pamberi pamambo anga asina izvozvo zvaEsther ndizvo zvako here? There is no principle about Esther here. Iwewe be modest. Dzinga zvakaipa panyama yako. Pfeka zvinopa mbiri kuna Mwari. Chese chaunoita, ita kuti Mwari akudzwe, kwete kuti vanhu vakudzwe. Iye angadai ari murume wako, ari kuti pfeka izvozvo. Ona kuti zvinokudza Mwari here, kunze kwekuti zviri kupfekwa muyadhi mako chete. Wanamai, ndiri kutaura nemi pano. Usabude wakapfeka night gown kuenda kunotenga zvinhu kutakshop. Dzinga ubvise zvakaipa panyama yako, zvinokonzeresa wana vevanhu. Mwari wakuitirei zvakanaka. Muparidzi 11 iri kudaro. Iwe ndio unoziva zvinonetsa, zvinokupa stress. Muri kuona zviri right? Itai kuti zviri right. Dai ndawana chakati ndatengerwa. Izvozvo zvada kutengerwa hazvipo. Kodheti madii kuti hatina nguva ino. Gutsikana nezvauri panguva ino ukataura kuti zvakanaka, pfungwa dzako dzinokurapa zvotonaka. Zvakafanana nekuti muriwo hauna madomasi ende hamuna mari yekutenga madomasi. Nhasi ndo zviripo. Ukagutsikana kuti muriwo uri kunaka zvikuru, pfungwa dzako dzinorapika. Wototsenga muriwo usina madomasi, muchidya, zuva iroro rapfuura. Chengetedza mwoyo wako. Don't compete against people whom you don't know where they are going and where they are coming from. Spirit of competition, mweya wakaipa. Shoko rotaura kuna 1 Timothy chapter 6 pavesi ya 8 ichidzika. Zvino kuna matamwari nekutenda pazvese zvatinazvo ndizvo zvinopfumisa kwazvo. Warapa mwoyo wako, heart therapy. Kuna matamwari nekutenda pazvese zvatinazvo. Zvobva zvanzi kana tine zvekudya, tarisa wona ndipo pane chakakosha. Wadya here? Nezvekupfeka wapfeka here? Chibuda utende Mwari, ufambe mapfudza akasimuka uchitenda Mwari. Tiri wana wamambo, tinoimba parwendo. Izvozvo march forward march mubasa raMwari, mumunda waMwari. Tirimo a contented army, an army that is not disgruntled, and an army that is happy to be married to Christ. Toita Mandara, Sangano Ramwari, the church militant. Amen. Mwari wedu wakatinakira. Zvikanzi na 2 Corinthians. Wakorinde wechipiri chitsauko 8. Chitsauko 12 vesi ya 8 kusvika pana 9. Chengetedza moyo wako.
bvisa a spirit of competition, bvisa kusagutsikana, bvisa kushusha mudiwa wako nezvimwe zvinhu zvamusingasvikiri. Mukada kukompita nevamwe, kune vamwe vari maresources amusingazombofi makamecha, because they are well up, well to do. They are encompassed with a lot of blessers vakawanda. Vamwe vari mhuri mavo, vamwe wana sekuru wavo, vamwe vazukuru, vamwe varora, vamwe vakwasha. Iwewe ndiwe utori mukuru wacho, iwewe utori firstborn. Wobva ndiwe ruchengeta hama dzese, wobva warora kunenge kusina zvekuti mungabatsirikana. Iwewe wacho ndiwe wauda kukompita nevanhu pakutengwa kwema-iPhone, pakutengwa kwemidziyo yemumba, pakudidini nepakudidini. Vamwe vanoita zvekompita kuita zvechikoro, zvinodhura zvikakupedzerai mari. Imbofamba uti de pastage inoi, woti de pane imwe stage. Kana wambomira ipapo, unogona kumbomira muri panzvimbo ipapo muchimirira nguva yaMwari. Mwari wenyasha vatiitire zvakanaka. It took 46 years to build the temple of Jerusalem, but it got finished. Iwe uda wabva wati nhasi, here and now, wobva wapedza chikoro, wobva watenga mota inoshisa inoshamisira, wobva watotenga iPhone inoshisa, iPhone 12 Pro Max, wobva wapfuurira, woda ayewa, isi takatanga tichifamba nedzaAdhamu ndokuzotenga bhasikoro. Inzwa mastage yacho, vanhu vachiti watenga njinga chaukura, tichifambawo tichichovha bhasikoro zveshuwa, tichienda tichipfuura wetsoka. Chatatingaitwi chete kumiswa nevanhu vaida kuenda kutauni, but taitoenda kubva kuruwa nemabhasikoro tichikrosa takadai chienda Epworth. Izvozvo yanga iri nguva yacho. Kuzobvapo 1999 kwakuzotengawo inonzi Mazda 323, Mazda 223. Yanga iri nguva yacho. Tobva ipapo ndokuzotenga station wagon 504, shumba yekufrance. Tichisimuka, wanditora, wandiisa apa, wandibvisa ipapo, wandiisa apa, wombotisiya ndiri papo, ndimbori ipapo, ndakatora nguva ndiri pa 544, tikaenda kusolusi, tikadzoka tinayo, taitakura mastudents. Shumba yaFrance yenoziva nhamo dzekuAfrica, yanga isingafi, masirivhayo. Kubva ipapo, wandibvisa ipapo, wandiisa apo, pa Nissan Pulsar CJ4, wandibvisa ipapo, wandiisa apo, pa Nissan Liberty. Imota dzose idzodzo, one at a time, ndakanga tine 4 models at one time. Ari Mwari yoda vangoti nhasi. Ndine rori Kenta Mitsubishi ichitakura macheze, basa raMwari ichiita izvozvo zvine mastage azvo. Usakwikwidzane nevanhu wausingazivi kuti watangira papi, wapapi mupenyu wari kuenda kupi, zvabva kupi. Zvimwewo zvinouya nenzira dzisina kujairika, dzausingatenderwi naMwari kupinda mazviri. Chengetedza mwoyo wako, hama yangu. Ungatadza kupinda denga nezvinhu izvi. Kristu unouya nekukasika, kana kuti kufa kwako kunotanga iwe wanga uri mumakwikwi nevanhu wausingazivi kwavanobva, pavari nekwavanoenda, nezvinangwa zverwendo rwawo. Ndofunga kuti pari kunzwikwa ipapo. Chapter 12 of 2 Corinthians verse 8, 9 and 10. Pamusoro pechinhu ichi ndakakumbira Ishe zvikuru katatu kuti chibve kwandiri. Iye akati kwandiri, nyasha dzangu dzinokuringana, nokuti simba rangu rinozadziswa pautera hwako. Naizvozvo zviri nani kuti ndizvirumbidze nomufaro mukuru neutera hwangu, kuti simba raKristu rigare pamusoro pangu. Amen. Naizvozvo ndinofara neutera, nokuzvidzwa, nokushayiwa, nokutambudzika, nenhamo, nokuda kwaKristu, nokuti kana ndine utera, ipapo ndine simba. Amen. Mwari wedenga ngaakombore kuverengwa kwezvi. Ndinofara neutera, ndinofara nekuzvidzwa, ndinofara nekushayiwa, ndinofara nekutambudzika, ndinofara nenhamo. Ane nhamo anorora musikana asingazivi nhamo,
ane nhamo anoroorwa nemurume asingazivi nhamo, akangokura akakushinwa ari musaladi. Iyeye une nhamo nekuti musi wamuchabirwa zvamunazvo uchaona kuti une dambudziko inovanjake mukati memusha, inoatesti hombe in crisis. That's when you understand the real character of a person. Vana vaMwari ngatidzidzei chinhu ichi. Pauro ari kuti pautera ndakafara ndikaziva Mwari, ndipo ndakasebera pedyo naye, nekuti ndanga ndisingachavimbi neni kana nemunhu kana nemabhiza. Ukaona uchifirwa nemota yavaivimba nayo uchishayiwa kuti chinyi chayafa pano dzemazuva ano, unongomirira mushinaka. Dzekare waigona kufuridza, ukafuridza petrol yofamba, ukabata waya dzemagetsi dzikadai izvi, ukati pushai grr, motoenda. Iko zvino unopusa vakadaro until you find the $30 for that machine inouyayo diagonizer. Ndo paunoziva kuti hauna kungwa. Wanga uchivimba nebhiza, wanga uchivimba nemotokari, wanga uchivimba nengoro dzemoto. Vimba naJehovha nemoyo wako wese. Usazendama panjere dzako, usazviti vakachenjera. Ibva pane zvakaipa kuite zvakanaka. Ndizvirevo 3 vesi ya 5 kusvika kuna 7. Pauro anga achidawo kuti dambudziko rake ribve. He was weak in the eyes. Pakasangana ndozotaura vamwe, pakasangana nedenga on the road to Damascus, akaitwa half blinded, akavhiringidzwa maziso ake, akati pamusoro pechinhu ichi ndakakumbira Ishe zvikuru katatu kuti chibve kwandiri. Imagine kuti dai Paul akanga asina physical deformity iyoyo, aingasvika kupi murume wekudzidza, murume wetimu yana Gamaliel, murume weSanhedrin, murume werudzi rwekwaBhenjamini, murume wakatesva pfungwa dzake, murume waiziva kukuvhivhana nevaya vakomana vepaAthens, the Greeks, the Stoics and all those. Murume Pauro waidai akagadzira ndege yaibhururuka, dai anga asina kuitwa buffeted by this devilish thing. Mwari akati zvakakunakira usvike kumahombekombe tiri pamwe chete tichiti de nana, uchimbovhiringidzwa muchikepe, uchimborohwa paTroas, uchisiyiwa sewakuda kufa. Pamwe unoborohwa nezviri kuitika munyika neikonomi, wambogwadamiswa kuitira kuti urambe uri mugwara. Unofanira kufara uchichengetedza mwoyo wako. Don't fight against God, don't kick against the pricks. Mwari wedu wenyasha wane hanya. Ukaona wakupfekera munzwa munyama, waona zviri mauri, une inflated ego, unoda kusimuka pese pese, nepaunofanira kugara. Hanzi ndinofara nekutambudzika, ndinofara nekushayiwa. Iwe haufari kana watambudzika. Iyo daidzira Pauro kuna Philippians 4 verse 40, farai munashe nguva dzese. Ona mwe achibvunza kuti muri kutaura nguva dzekutambudzika, kanzi ndinopamidza zvefarai. Kanzi kana ndarambwa ndikanzi ndiri kupamidza zvefarai vasikana. Ndikanzi kunyange ndabirwa ndikanzi ndiri kupamidza zve. Ndafoira chikoro madegree ndikanzi ndiri kupamidza zvefarai. Farai munashe nguva dzose. Nokuti Ishe waona zviri mberi, wakugadzirira kanaro way. Inzira yanhete yekuti vanofambamo vanofanira kunge vakatwasuka, so that you can walk through the shadow, the valley of the shadow of death. Kana yakapamhama hakuna valley, unoda kuramba uri pamusoro. Hama mudikani, ungade wakasangana neimwe nyaya neimwe nhoroondo inorwadza yekuti uri kutotsvaga munhu wacho akakonzeresa. Haisiri basa rako. Josefa haana kutombonotsvaka vaya vakagara dare rake rekuti makandiendesa mujeri sei musina kuwana evidence yakakwana kwa Potiphar. Haana kumbotsvaka varume waya Joseph wakatadza kuzomurangarira, waanga abudisa mujeri ati muzondirangarirawo. Pakapera 2 years Joseph haana kuzombodhira nevakoma wake kuti nemhaka yei makazeke madai. Harisiri basa rako, ibasa raMwari. Chengetedza moyo wako kupfuura zviro zvese zvingarindwa. Urinde moyo wako, urinde uri pana Jesu. Zvaunoita watukwa ndo zvinokosha, kwete kuti wanditukirei saka ndamutukawo, ndamudzosera, ndangomudzoserawo zviro zvake zvezera rake
andidenha. Aiyewa, kudenhwa hakuna mhosva. Chaunoita wadenhwa ndicho chakakosha. The inward person ari mauri ainzi naJesu uyu Mary awana zvasingazotorerwi nemunhu. Izvozvo integrity iyoyo, behavior reaction to external stimuli, iyo ndio inoverengwa naMwari wobva wanzi wachengetedza mwoyo wako. Kristu anonyemwerera hanzi pandakamutarisa Jesu, iye wakanyemwerera kuti ndiri mumatambudziko, ndiri mukudenhwa imomo, ndiri mukushungurudzwa, ndiri mukuabuswa, ndiri mukunyimwa pay pandaifanira, ndiri mukunyimwa promotion, ndiri mukunyimwa maallowance, zvikanzi iye wakanyemwerera. Chengetedza mwoyo wako. Ikanzi kana ndava mumatambudziko, muchinjiko unondisimbisa, ukaridzirwa bhera nemunhu uchidhiraivha, iwe uchiteerera music yako yakarongeka, ndiwe unoridza tsamwa, woridzawo futi bhera, imhosva yako. Chengetedza mwoyo wako. Wautodisturba content yemusic iri kupinda munzeve dzako nemwoyo wako, uri kudhiraivha mota zvakanaka, ukakatwa nemumwe ari kudhiraivha Honda Fit yake kana mota rudzinyi achidheerera yako, tsika mabreki, worega kuridza tsamwa, womedza ice, womedza fridge, wodzikama, wachengetedza mwoyo wako mudikani. Tete havana kuzondidai, wakambondidai ini ndabva ndabloka. Wazvibloka nyasha. Wabloka munhu here, wabloka muri dzakasika munhu. Nyasha dziwande kana akudenha apo. Ndakamutarisa Jesu, ndiri mumatambudziko, wakanyemwerera. Ndiri mukudenhwa, wakanyemwerera. Pamwe ndiye akubloka munhu iye kuti wanyanya kungokumbira, wanyanya kungodinetsa. Izvozvo Kristu nokutarisa pameso, woti une rudo neni here? Kana zvakadaro, tarisa pamuchinjiko, iye Kristu anenge achingonyemwerera, because anoti uri mukoverani pauri kutambudzika kwangu, ndangobvumira tushoma just kasamari kekutambudzika, handina kukupa zvese, nhoroondo yese. Zvikanzi ndinofara neutera, nokuti ndipo pandinowana simba pakuwa munhu anodhipenda naMwari. Ukabirwa property, haudhipendi neproperty zvachose, unodzidza kudhipenda neanopa property, wobatisisa. Maweaknesses ari mupenyu, matsundu ndatosangana nawo mupenyu, these are just humps and sharp curves in a good pathway, in the good highway to heaven. Ukasangana nehump, reduce speed, uimanage, unokwira zvakanaka, wodzikawo. Izvozvo mahambi iwayo anotidzikamisa. Wanga uchifamba at 150, pakaita sharp curve 150 haiite. Ngatidzikame, kunyange mota ichida kuenda, kunyange zvakakomberedza zvichiti enda, kunyange pressure iripo yekutipinda, reduce speed. Kupfupika kwakanaka. Pauro anga aine kupfupika kwake pameso. Zvikanzi Zakeo anga aine kupfupika kwake, asi hazvina mutadzisa kuona Jesu. Kupfupika kwakatinakira, nokuti unopfuurwawo nezvakawanda zvirefu zvaida kukukanganisa dai uri murefu. Warefuwo wane matambudziko wawo. Kuwonda kwakanaka kutetepera kunotibatsira panewo maexpense ezvinopfekwa. Kwakatinakira kuti waya vakanga vaine zvavaitarisira kwatiri vanopfuura vachienda kuna ana Sidhuzha. Mbiri nemukurumbira hazvina kunaka, nokuti vavengi vanowandawo. Mukurumbira ukawanda, vavengi vako vanowandawo. Ndinofara nekushayiwa mbiri, nokuti ndine vavengi vashoma. Ndinofara wapfupi wakanaka, nokuti wakatikoshera, kuitira warefu kuti waonekwe kunzi wakareba chaizvo. Kuti unzi wakareba, panofanira paine comparison, kureba kupfuura ani. Watema wakatinakira panyika, wakatikoshera kuti tione vatsvuku vane vakakangavira. Ndonda dzakatinakira kuita kuti mamonya aonekwe. Muiri mukuru wakanakawo unovhundutsirawo, unewo zvakanaka kuvhundutsira vavengi nekubatsiridza kune zvinodikanwa. Ipapo ndinofara neutera. Fara neutera, nokuti
mukati meukuru hwaMwari. Usazvirumbidze. Simba raKristu rigare pamusoro pako. Honda Fit neSpacio dzakanaka mota idzi murodhi kuti tionewo na Range Rover waonekere nemota dzinoshamisira. Zvakanaka nekuti tinokompare kudai ndaita bango rakadai. Fara zvakadaro. Philippians 4 verse 4 inodaro. Happiness hormones ari mukati medu osimudzirwa womuka ine mood yakanaka. A peaceful heart, a merry heart is good medicine. Ndosaka Paulo akati farai munashe nguva dzose munochengetedza moyo wenyu. Old Testament Solomon ari kudaro, chengeta moyo wako kupfuura zviro zvese zvingarindwa nekuti mukati mawo ndo mune zvitubu zveupenyu. Uyu woti bvisa zvakaipa kuna Muparidzi 11 verse ya 10. Bvisa zvakaipa munzira dzako ndio unozviziva. Kana wabvisa moyo wako uchagadzikana. Win long life. Ubatsirewo vamwe. Useke munguva yekupunzika. Useke munguva yekukanganisika. Bvunzai King David kuti aingazomuka here auraya, aingazomuka here aita upombwe hune evidence, aizopamuka here mavhidhiyo achibuda aine mudzimai wemunhu. Anodaidzira ati sikai kani Mwari moyo mutsva mukati mangu. Mwari isai zvakanaka patsva. Re-engineer and reconsider. Restart the formula. Reorient me, oh Lord. Ndo munamato wemunhu anoda kugara nemoyo wakachena. Zvimwe zvirwere zvatinozvitapukira nazvo Mwari vanorwadziwa kuti wanga wazotatapurana nechirwere chakadai ichi. Sei? Inyaya yekuti haugadzikani. COVID yati garai kumba. Zvabatsirawo kuti wakanga usingakwanisi kumisidzana nevanhu vaikompita vachipfeka vachichinja kuseni wochinja padivine service wopindazve neimwe dress masikati vachimira mberi kana mukwaya. Hamusati mazoona imi moyo wako wanga wakurwadziwa, wakuda kurwara nemacardiovascular diseases, zvirwere zvetsinga dzinobva kumoyo zvikanzi COVID lockdown. Imbogarai kumba zvibatsire imwe mweya yanga yoda kuputsika. Zvakabatsira. Ngati iko kufamba mberi muchechi kungomira kuno kukanganisira. Vanhu vanokureva vakawanda wozozvinzwa. Kumbogarawo pasi uti vamwe wari nani. Zvinobatsira unenge wachengetedza moyo wako. Every dark cloud has a silver lining. This dark cloud of COVID, it has a silver lining. Inobatsirawo zvakawanda tikazvitsvaga. Chiso chako chakaonyana neiko? Why are you sulking? Tirikuona muna Genesis chapter 4. Tirikuona Mwari aita dialogue nechisikwa chake Kaini. Kaini watsamwei? Chiso chako chaunyana nei? Unozvikanganisira ramangwana rako. Unozvikonzeresa maBP. Unozvikuhunisa pawaifanira kufara. Unoswera wakarara pawaifanira kuswera uchifara. Uri pamushana. Mwari wenyasha vanotaura. Chengetedza moyo wako Kaini. Zvikanzi chitema chinenge chakakurindira padho. Asi uchikunde, even Kaini atadza, unopuwa protection. Zvikanzi anokanganisa Kaini, unofanira kuvhiringidzwa kanomwe. Nokuti even watadza, chiso chako unokwanisa kuti chifare kana moyo wako wagadzikana. Zvakaitwa David pamberi paMwari akapuwa moyo mutsva. Kuda kwako hama mudikani kuti usikirwe moyo mutsva kana waputsika. Kuda kwako hama mudikani kana waita spirit yakaipa ya Judas Iscariot yekungoda kuti uonekwe iwe ne spirit ya Luciferianism spirit yekungoda kukwidza pamusoro pevamwe nguva dzese, kukwidza chigaro chako pamusoro pezvevamwe. Mwari vanoti wadirei kudaro dai wadzikama. Mwari vanoti wadirei kudaro dai wadzikama. Mwari vanokutsvakira upenyu hwakanaka. Iye Dhavhidhi akazonzwisisa. Sikai mandiri moyo wakarurama Mwari. Sikai mandiri moyo mutsva and a renewing spirit within me. Zvikana Philippians 2:5. Iwe ine moyo wakanga uina Jesu Kristu. Iwe moyo wakanaka wekuzvininipisa. Imboti vamwe wari nani usave nehanya nevanobudirira havo nevanoita zvinhu zvavo
handizivi izvozvo zvinokukanganisa. Siya vaite zvavanoita. Philippians 2 verse 3 iri kuti panapa musingaiti chinhu nenharo kana nokuzvikudza, asi mumwe nomumwe ngati nomwoyo unozvininipisa vamwe vanomupfuura iye pakunaka. Amen. Verse 4, mumwe nomumwe ngaarege kutarira zvake, asi ngaatarire zvavamwewo. Iwaine mwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesuwo. Iye kunyangwe akanga akafanana naMwari, haana kuti kuenzana naMwari chinhu chinofanira kubatiziswa. You may deserve this position. You may deserve this blessings. You may deserve. Asi Mwari ari kuti usabatisise. Nekuti mwoyo wako haungagoni kuzozvisimudza. Akakonzera kuti musiyane neuyo wamaidanana naye chaizvo muchida chivhesano. Nekuti maprinciples ake aMwari anga asingawirirani nezvamaita. Usarwadziwe kuti zvakaputsika seiko. Zai rakaputsika seiko, ratsikwa-tsikwa nenzou. Ayewa. Risati rachechenywa. Mwari vanenge vaona zviri mberi. Vakati mwoyo wako hauzozvisimudzi. Munhu zviri maari uyu haungazvikwanisi. Kune vazhinji vatakachatisa, vakakurumidza kusiyana, taimba, tamacha, tadeclare ndine simba randakapuwa naMwari, nesimba randakapuwa neSeventh-day Adventist Church, nesimba randakapuwa neZimbabwean government. Don't declare according to chapter 5.11 section 4 of the Zimbabwean Marriage Act. You are now husband and wife. Asi hazvina kupedza 3 years. Zvakapararira mukanwa sebota. Dai wanga wakazviona usina kunetsekako. Mwoyo wako hauna kuzviona. Chengetedza mwoyo wako. Pfura zviro zvese zvingarindwa. It's time for resonation with self. COVID lockdown is time for you to re-engineer your equipment, your mental equipment, your psychological equipment, your social equipment, your moral disposition. Rediscover and restart. Reorient yourself with God. Moyo wako urambire pana Mwari. Mwoimba wanga waenda kuna Jesu here. Usambwe muropa. Moyo wako wakachena here. Sambwa muropa. Zvakanaka hama yangu kuti uchengetedze mwoyo wako kupfura zviro zvese zvingarindwa. Ubvisewo zvinokunetsa, zvinokunamatira. Anodaro Paulo. Ngatibvise zvese zvinongotinamatira kuna Hebrews 12. Tikwanise kumhanya tiri straight munhange yekutange yatakasirwa naJesu pamberi apo. Tiwine. Mwari wenyasha, Mwari werugare, Mwari wengoni, Mwari werudo rwakadzama anoda kuti tichengetedze mwoyo, tigoshanda naye, tifambe naye. Ngatinamatei. Baba wedu wekudenga namuponesi Jesu Ishe naMwari mweya mutsvene wanowadzana nesu nedenga. Batsirai mwoyo wangu, batsirai mwoyo wanzvadzi, batsirai mwoyo wevaning'ina nevakoma vangu, batsirai mwoyo wevabereki vangu, batsirai mwoyo wevatendi wenyu. Warege kurasikirwa netariro, warege kurasikirwa nechitendero nekuda kwezvakatikomberedza zvazvino, zvakakwirira, zvakadzikira kana zvichauya. Muzita rake Ishe Jesu vanogara nekusingaperi. Amen. Tinoda chimwe chochiro kuna tenzi anondipa kana nemvura nemoto. Ndinochema mundisambe moyo wese, kana moto mundipise, hazvine izvo zvitema, zvinopera, zvinopera, kuti mundipe kuona, ngepachena ndichafara, asi kucheneswa moyo,
mundipise azine izo zitema zinopera asikuti ngacheneswa ndizo ndingazozwisisa ndizo natinoona undisambe moyo wese kana moto mundipise azine izo zitema zinopera zinosiya zvakaipa nezifungo zvakashata asikana ndichiedza ndakaipa mundisambe moyo wese kana moto mundipise azine izo zitema zinopera mundisambe moyo wese kana moto mundipise azine izo zitema zinopera zinopera ndimboda zakaipa ndipenye kururama ndidzidzise zvakanaka ndikare ndehamba pindanyi mumoyo mangu ndipenye tsitsirudo ndigare ndifambe mundipe zvakanaka handimboda zvakaipa ndipenye kururama ndidzidzise zvakanaka ndikare ndehama pindanyi mumoyo mangu ndipenye tsitsirudo ndigare ndifambe mundipe zvakanaka baba mundipe moyo wakanaka ndigare nehama zvakanaka paurombo neupfumi wandinavo paurombo baba neupfumi wandinavo baba mundipe moyo wekuregerera vamwe ndigare zvakanaka ndinozvida asi nyama inoramba miedzo yacho inowanda ndinoda simba ndikurire ndidzidzisei kunamata ndidzidzisei kuregerera apo muri ndikovapo nekusika peri baba mundipe moyo wakanaka ndigare zvakanaka paurombo neupfumi wandinavo paurombo neupfumi wandinavo moyo wakanaka ndigare
waninawo